Zvakanaka. Zvinokawa zukuruka. Chinoita kuswera nemi ndichiita basa ndinacho. Asi munozviziva kuti zvinonaka zvinopera zvinodhura. Waita mukana wekupinda muchikopo-kopo wapinda. Ndizvodi? Yeah. Ndida kupedzisa nemhuri yakagara apa iyi. Muri mega mega wabambo walipi? Bambo wari kuramba kufamba nowana. Ndimika wakomana wemutemo zvandaichema kuhurumende. Ona iwo wanawo wari kuvhiringidzwa utadza kuenda kuchikoro nenyaya yengozi. Mumusha mavo mune nyaya yengozi. Asi pakuita nharo kwawakuita ngozi yakubuda pavanhu wairi wairi. Asi yakatenderedzwa bva yaomberwa kubva kuimba iyi, bva yadzoswa kuimba iyi, bva yadzikiswa kuimba iyi. Pane magiya matatu atambwa chitsotsi apa chekutenderedza ngozi iyi kuti iite zvayakuita apa. Ndo kunodekedzerwa nemazita kuti chigara pawana iwawa. Ndo pane nzvimbo yako. Chigara ipapo. Tarisai zvitambo zvewana izvi. Ndipo pandaichema kuhurumende kuti onani wakomana. Muri kutsvaga madhona anobatsira vanhu basi uko. Tsvakaniwo madhona anobatsira vanhu wakadai awa. Hurumende muripo muchibatsirawo kuti mukaona wana wari kudai. Imimi hurumende mopindira sezva munoita mwana arepiwa kana kuita sei. Mobata vanhu iwo mogadzika pansi kani. Wana orapwa muchipenga wa hurumende kuti gadzirisai zvinhu zvimire mushe. Uyaton? Famba. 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 Famba machekaitsa padare. Wondo iyo. Uyatange basi. Chitekaira ton. Chitekaira ton. Chitekaira ton. Uyabude pacheni. Uyabude pacheni. Wakabudirwa kawana wenyu. Uya! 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 Uya!
ndakubatsira. Simukataure newe. Chinyarara. Wangori chimumu here kana chinyama. Chinyarara taure. Ndikuda kutokubatsira. Wazwa? Ndokuziva kuti uramba uchiswapo. Wagara pawana vadiki vasina mhosva. Wana uri kuedza kukudzingawo kumachechi nekupi. Vanhu vaneta danga rapera pfuma yapera. Asi ini ndauti unditaurire nyaya. Ukwanisa kutaura zvawakaitwa. Ungaurayo mastoro mabiriji parwizi papi. Toda kubatsirana. Ndizvo. Chiuri kutaurira. Uri shamwari yangu. Ndoda kubatsira. Ndokuperekedza kuenda kumba kwako. Ndokuperekedza kupinda mumba mako. Ndokuperekedza kuenda kumusha kwako. Nyangwe zvakaoma ndokubatsira. Tinorwa kusvika tasvika. Wazwa? Kana usina miririri usina simba ndokupa. Utudambure stereki. Tiri kuita nharo itoto. Donedza 2 kwete 1. Wairi. Chimwe chichinofusirwa, chimwe chirutsikwa nemotikari kuHarare. Ndikuti nyaya yacho ifambe. Kwete zvokutamba. Wanzwa Sawira? Idzi shamwari dzako idzi. Shamwari dzako dzakaurayiwa. Uyu ndimeri. Uyo ndigarudzo. Icho chikwambo icho. Shamwari dzako idzi. Tida kutaura newe. Unogona kutaura newe. Unotaura? Kuti ushingirire utaure. Nyangwe zvazvo paine nhombo neminamato nezvese zvaitwa kuti utsindikwe. Asi ndakubata so uchitsika panapa. Aiwa kaunopenga kasemusoja. Kuti dare ripere. Yeko wakaitwa seSawira. Nditaurirewo zvakaitwa. Ndida kuti hurumende inzwe iziwewo kuti wakaitwa sei. Pamwe uri kutotsvagwa uchishayikwa uchinzi hausi kuonekwa kwauri ba. Chitaura tinzwe. Semurume. Kaka mondoro pane dzimwe. Chii chakaitika wambaro? Mukadzi wangu. Ndakutira mukadzi wangu usiku. Wadarowa. Navanhu mukadzi wangu wakandiponda kundirowa. Vandafa vandisungirira pamundende padhuze nemakuva. Vakandisungirira vandarowa. Mukadzi wangu zvachakafa. Asi wakandorana hama dzake. Asi papere mupurisa 1. Mupurisa yeye. Ndakaurayiwa nene. Hadakufa, hadakuzvisungirira. Ndakasungirirwa ndafa ndarowa. Ndarowa. Papere mupurisa omwe. Unonzi ani zita rako? Ani? George ani? George Msatukana. Zvakanaka Sawira wangu. Ndida kukubatsira Sawira wangu. Ndida kukupa simba. Wazwa? Ana chanoda kwauri. Uchazonditenda gore richatambirwa nyaya yako unozonditsvaga kuti uya kuno nyangwe dzinza rako rikasandidaidza asi iyewe George chazodaidzwa daidza shamwari yangu. Kana dai chimutumbi chino kana chisiripo bo unodaidza mwana wacho anouya kuzodaira. Mupurisa anga aripo maneighborhood. Wakaenda koti munhu uyu wazvisungirira. Ndo statement yakabuda. Wachibva wapa zveorder yekuti ngabva enda kofushirwa. Munhu wazvisungirira.
ngabva afushirwa nezviro zvake haapindi mumusha zvakaitika. Wabutora kudaro takaenda kumuiga chokwadi nemidziyo yake maredhiyo zvikaiswa muguwa make. Kupera kwe8 months wakauya president's office angari coordinator yemusangano zvikanzi ngafukunurwe. Wakasvika kwasabhuku tikaenda kwaishe ishangari ndorikanda ndikatorana naishe ndorikanda kuenda kwamambo mutasa. Mambo mutasa akati zvakadaka ndazvizwa sabhuku endemo mufukunure. Tikaenda komufukunura akafukunurwa akaenda kuHarare tikatoda kuenda kuita check up kuti wakafa ngei. Asi hapana marizausi akabuda kwemazuva mairi wakazoka akafushirwa panzvimbo pake ipapo nemidziyo yake yakafushirwa zvenayo. Asi chokwadi chakudini chakubuda ichi. Mazwa angu andaida kutaura mandipa mukana ndeyekuti mambozwa nyaya yatanga pano pakutanga. Musatendere wanhu wanopinda mumusha menyu sabhuku asingazivi. Nyaya kwanyagomu yataurwa vanhu wakauya wachindosvika nebudzi dzawo imunonga muchiona zvimwe vanoda kuya koorora ziisai sabhuku kazvinzi sabhuku ngaanga ari pachiitiko panoitika. Takupupura nyaya ingoti tainga tiripo takazviona. Ndatenda. Saka apa ari kubudira kumba kwake apa. Asi kubudira pakaurayiwa ndizoka vabereki. Ya ngozi inokwanisa kudaro inotanga kumbokuudza imimi wehama kuti muzive kuti chii chakaitika. Asi zvakuenda nekuti pakufawo kwake imimi wehama hapana here ane ruoko ane kuita kwakapindirawo munyaya iyi. Zvakanaka. Pane here wehama wakapindira kuti urambe wakunetsa kuwana uko? Wakapindira wakaita sei? Wakaenda kokuti ipai mwana uyo pata rake. Iwe wanemba here zita remunhu uyu nezvaari kutaura? Wanemba? Zvakanaka. Kuhama dzako chakugumbura chii? Wakaenda kunodeketerwa pai kunguo tsvuku? Wakadeketerwa uchinzi kudii? Wakanzi uite sei? Ehe. Enda pawana. Ndakadeketerwa iye shaileni nasvikombora ndwandokandikadeketera. Ndakasema pano pakandideketera wakabva bhadhara mari iyoyo yanga 30 years. Wafunga kuti handi wakandisa pawana wachiti vana vavo vasaenda kumabasa vasazoiti vachagusagona kusikuru. Asi ndiri pano. Saka vana vasutoenda kuchikoro baba? Havaendi bavesa vatatu vano vacho hapana. Havatendi kusikuru bavesa. Simukai mutaure mai wacho. Pamusoro yevanhu vamwari ini ndakabatikana nenyaya yevana vangu vari vatatu wese ndevangu mumusha. Asi ndakabatikana pekuti murume wangu inini ndiye akasitiragora kufa kwakaita baba mukuru kuenda komutora kwamundenda kuenda kuuya naye kumusha kumuviga kwakupedza kumuviga kotora jeti ndiye akaenda kuenda naye Harare ndiye akaenda. Asi ndakarwadziwa pekuti mwana uyu achitsanangura tsanangudzo dzake anotaura ipapa dzikai anofana kutaura kuti ndakaunzwa nani mumusha anototaura. But inini ndakataura sekuti family ngatibatane tiri pamwe tigadzirise zvinhu. Wanhu akandirambira ikaita hondo nanhasi ndakatama musha nevana vangu ava. Ndakatama musha ndikasiya musha mumusha yakaita hondo yekuti iwe kufambira vana sei. Ndikati mwana uyu angari Harare aya akauya asingafambi ndikabhadhara full seat yekubva Harare yekunotambira mwana wangu asingachafambi kungozi mwana ane makumbo asingafambi. Wakandiona parengi wanopupura wana mai Rujuwa wakandiona parengi wana mbuya Mutasako asingafambi. Umwe wacho ndakangofonerwa kuzi madza mwana adona but haasi kutaura. Ndikati saka ndoita sei kunze usiku 12 o'clock handifambi kuya kwaMutare
ndisire mwana mumota, akaya mwana akaremara gumbo, akaya mwana akaremara ruoko, achitsomhina achiteera gumbo rakasikagoni kana kutakura bhegi. Ndikati Mwari nditaurire kuti zviremezvi ndozviisepi, kana Mwari mandiunzira. Wakasiyana ne2 days mwana wachiuya. Uyu akadonha kuchikoro. Kwakubva ndazi madza mhanya nditore mwana wenyu, wakaita 3 ka1. Handina munhu wemumusha ndakasvisira. Ndakataura but ndakazi wakashaisha direction yekutaurira. Hausiwo unofanira kutitaurira. Inini kwabva ndati ndikati aiwa ndataura samai sekuti ndiri pamba nevana, ndine vana baba ari kubasa. Saka ndinoda ndakaita sezvikazi unoda akafamba nechannel uchibva kuzasi. Wachichikwira uchikwira. Iwe handioneko nditusuma sababa, but ndakabatikana kwekuti ndine vana vari kurwara. Ndikati saka mamuti ndiite sei? Inini vana ndagara nawo wiki wauya mumusha. Saka ndakafamba nevana. Ndashaisha hangu vakuru zvandaita. Ngatichibatsire vana vasunungurwe. Ndingori ndega nevana vangu. Vana vangu vakatanga muna Sekutemba gore rapera. Uyu akamonywa akaiti zvimba guroguro. Ndakaona kuti mwana ari mudenga, but chamutakura nawo chiona. Mwana ari mudenga. Mwana pandoti mwana wangu kana ari mudenga chichakatakura. Ndiri kumhanya kudai mwana akazibwa pasi chakabwatsira. Akutomonywa musika. Yuwi mwana zvakumonywa musika. Mbuyaderembwe mhanyai. Akamhanya. Wakauya akandibatsira semunhu wemweya. Akandibatsira. But akaita 4 days asingamwi. Akazvimba guroguro. Kwabva ndati honai zviri kuitika izvi. Muri kutiwo nevana vangu. Hauna mwana pano iwe. Hauna mwana pano tokuudza izvozvo kuti hauna mwana pano. Saka muti mwana ndowasiyera. Chimbobva panapa iwe tinofamba tega iwe usipo. Asi mwana anotsanangura nemunhu akaisa 30 years. Haasi wekunzeba. Siyai mwana atsanangure. Zvibude pachena ndafara fani. Ngondararirawo pano ndakazvirindira. Ndakasekwa nezuro kuita benzi. Zvikaziona yauya pamukosa njira. Ari kuite zvikazi wasara ariko. Ndakasvika kumba ririko zvikazi kwako ngwari kunongedzwa kuti wauya uri kuya kotsvage. Ndido siyai atsanangure mwana uyu vanhu vanatse kuzwa kuti ndaitwa benzi nenyika. Kuziwo unonyepera vanhu iwewe. Uri kunyepe iwewe kuti vana kwano kuti wabodirwi baba. Zvaiza vana asu kubudirwa ndiri kwa influencer ndasvika kuchechi kuti budirwa. Ndapamba ndoti itai. Ndikati already ko Harare kwanga ari ndandiriko here. Uya ngari kwa Mutare ndandiriko here. Zvikazi ndiwo nozvida ngekuti ndiwo uri kuzvitsvaga. Ndafara fani. Ndabvira kufara sekuru ndafara. Andigoni kukutenda iba but ndafara. Ndichakupai. Nakupasiwa chini. Hadi zvenyu pamunotenga makudiziva kuti ndapihwa chakati ndichariye pakupa kwacho. Hapana chandakupihwa aba, zvapera. Ndanzwa panapa. Mweya wake bvuri riri kutenderera panapa. Saka maona ndadai so. Mukomana wangu ndikamudai anonditaurira zvese kana zvauri kufunga iwewe inokutaurira kana uyo. Nozviziva. Rusho daida kubatsirawo iwe une iwewe. Iwe. Rusho daida kubatsirawo. Unondibatsirewo. Asi kundidaira. Mukomana wari unditaurira kuti rusho daida kubatsirawo wakutaura. Hausidawo ndikubatsirei. Aupedza mama. Zvakanaka sana. Ndinoda kuti upedze dare rako. Kana waripedza dare rako, nyika yoziva zvawakaitwa. Vano vanoramba kuti iwe hausi mudzimu. Asi ini ndinotenda kuti uri mudzimu. Uyezve ndinotenda kuti wakaurayiwa. Uyezve waratidza chiratidzo chako. Asi ndida kubatsirana newe. Ndida kutanga kusukuta nyanya. Ari kutaura chakaipa pamusoro pako tinotangira ipapo kusvika kumhandu dzakakuuraya. Umwe naumwe anotambira zvinolingana nezvaataura nezvaaita. Ndida kuti upedze dare rako re30 years rako kuti rakafamba senya akaita izvozvo. Ndiani zvakadini? Taura wega Sahwira.
ina ndikutulikiri ba taura wega Yes. gondora nekuti mai wako ari kutukirirwa mutumbi wako zvakafamba sei ndakafambirwa ndirazaro wakafambirwa nani Lazaro na Tafadzo asi akagumira muzira umwe akabva apedzisa aha asi panzvino izvozvo munhu akanyasa kundidaidzira ndiye Lazaro ndiye akanyasa kukudaidzira ndiye akapedzisa zvinhu aha zvakanaka saka inini ndakukumbira kashamwari yako handiti uri kuona here kuti mai wemutumbi uyu nemhuri yakugara musango ndizvoka simudzako musoro nitaure newe handiti uri kuona kuti mhuri yakugara musango ndiro tibatsirane katiite dhiri inini ndida kuti tinorwe hondo unoda here kuti ndikubatsirewo kurwa hondo kana kuti unondikumbira uri kuameno ndingataure nchiti chii pane pari kukunetsa here iwewe pahondo yako pane wari kunetsa tokuti ungade kubatsira hausuda kuvhiringwa nevamwe vanhu baba uda kufamba wegaka zvakanaka asi ka ndandiri kukumbirawo manje kuti tiwirirane usunungure wanawa waende kuchikoroka wakwanise kudzidzawo nekuita zvese sepo panzvimbo yawabudirawo urege kuwatambudza asi kusvika zviri mutoilet zvabva mutoilet yauyu yemunin'ina iyoyo mune zvirimo mune jira dzvuku nejira dema jira dema rine masitewo ane iwawo alright varazaro ndokwakazvakabva saka jira iroro ndora unoda kuti ribviswe ndiko kuti ubve kuno bawaenda uko ndizvoka sabhuku wenyu ndiani saka nyaya yanyu makamboiendesa here pasana saka vanhu vakatanga kuti vana ndopakatanga hondo yekuzi mai yacho ndiyainfluensa vana wake saka hatina kana kuzombogara pasi ndakava ndatoti bheta kusuduka ngwendii ndaitozi ndini honzeri saka ndabva ndatosuduka pamusoro isabhuku sabhuku munoziva soka pane dzimwe nyaya dzekuti dzikanga dziri kuitika mubhuku menyu musamirire kusumwa kana kupiwa mutete dzimwe dzacho ndedzekuratidza kuti muri baba anotonga nharaunda onei nyaya iyi wana wakanganiswa kuenda kuchikoro wana wavhiringidzwa dare riri kutaurwa ririmo mumusha menyu riri pachena wachida wasingadi sungai wanhu wayo kudare kwenyu pamasemudzanyaya pamaendesa kwamambo hazvibatsiri kuti mai wagare musango newana muchindotenhaira iro dambudziko riripo riri pachena pekuti mukaenda kwamambo munopiwa mvumo mambo anongodaidza chiremba kuti enda ubvise zviri paumbapo wana waende kuchikoro chete mufi woenda kokana kwaakaurayiwa basi aiwa sabhuku hapasuda mhenduro zvinganesa wana wopumuka nenyika izvozvo zvikanotsvaka murume kaya kutourwa kakuita pamwiri kuchikoro hasi kuenda ari kunzerereka so ndabvunza kuti nyaya kudikana ndiende kusunungura jira rakaandwa mutoiletu mabvi basi totobvisa uyu aende kune wakamuponda wariko uko basi rwadziwa newamwe nedzimwe wanhu wakafa ndewako sabhuku wapenyu ndewako ukaonoti nyaya ida kubhendeswa zvisirizvo pindira uratidze kutonga kwako wachida wasingadi ngawakuwenga sururwira wana awa ndokuti sabhuku ndakupa basa chekumirira hapana basa iri
hapana haibone tsimba wadaidze kudari rako chii chiri kuitika uyo otaura madhodho bwati oraiti tsamba ikukukukuku endai kwamambo muchida musingadiba ndakuendesa kwamambo yatonaka haibonetsi mambo bopa vanhu vese ngauya wana usikuenda kuchikoro nei chii chiri kunetsa pawanawo itafanira kachivisa unyama mani akati handidiba munhu anonetswa munyika yangu kana une chikwamba chako ngachigara kumba kwako chikaenda kwambaba munini ndikangochinzwa ndikukusunga dzosera chinhu chako musasheba sapo aiwa musamirire nini bachiremba iri ranga riri basa renyu rekuchengetedza mwere idzi ibasa renyu wakanhumburiswa ndewenyu wana wadiki ndewenyu mukaona pane nyaya isiri kudai musamirire kuti nekuti hana kusumwa banana baba wacho hamutosumwi izvo zvimai wagara musango nevanawo wana hausi kuenda kuchikoro mati wari kudini nei sabhuku hauna sikireti yeurwere inoitwa munyika mako yausingafanoziva hazvina basa ba izvo asi kana uri tsotsiwo unosha kuti zvikude pachena unosha kuenda kumagetsi une mvumo iyoyo kupiwa dare kunzi utungamire wanhu unotungamire wakafa newapenyu inyaya yekukanganisa wana waduku kuti wasaende kuchikoro mai ari musango musha waparara adzingwa paumba tora nyaya uendese kwamambo mari mambo wakataura apa kuti kuona wane wana wari kutambudzika uyai mutaure endesai nyaya kwamambo musashe wekomanyarira wakaendesa nyaya kwamambo wada kupone kana maona tiri kunetsa torai moisa kumutemo mambo anova munhu wese famba kamani kana zvanetsa mambo andaidza madzijiremba nenharo uyei apa wakomana mhuka dzanetsa idzi tatenda chizorora sawini ndapa sabhuku kuti wakubatsire nyaya yako ibvondorwe majira yatsunurwe ukwanise kuenda kunorwa kwawakabva ndizvoka tawirirana here chisunungura mwana chimusunungura hapana ndatopedza musunungure toni ngauti hausi mudzimu uyu uya nenharo so imi uya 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 chiweneka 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 zvakanaka tinotenda ndinozviziva kuti tinoda riri zuva rese ndizvoka kune hondo